Mhuri yeZimbabwe regai ndikuudzei ndichiti nini right now mnangagwa wagarirwa boys and girls, mnangagwa wagarirwa and wagarirwa masaidi ese and the pressure yaari kupiwa ka I don't know, maybe munhu zvakanoita zvinhu akato maybe anoti akabatwa nesomething, maybe pane kamwe kadrug kaanorova, we don't know, but kana ari sober minded right now he must give up. So regai ndikuudzei about the pressure iri kubva kumaangles api. So first takuudza isusu about pano pachannel pana tataura about a delegation yabva kuSouth Africa yapinda muHarare iri kutaura napresident Mnangagwa nenyaya the dangers ya 31 July kuti vanhu vachapinda mumastreets because vaiswa pakona and then vacharatidzira peacefully, but unfortunately police, because you see kana pachito a demonstration muZimbabwe, police kuvapo kwayo hakusi kurova vanhu kuti musaita demonstration, no, is to protect, kurova kuti vanhu kana vakazoda kutanga kuvandalize zvinhu, that's when the police acts. Vanhu vakazoda kutanga kuva violent, that's when the police act. Kwete kuti police iripo kudzinga vanhu mumastreets, you are singing, you are showing this, you are doing this, and then police yodzinga vanhu mumastreet. You know, even like we are back to utungamiriri hwaIan Smith hwekuti Zimbabweans have got no right, no right, you have no right, you have no say mukutungamirirwa kwenyika yako. Kwanzi uri mutengesi, uri kukanganisa progress, chirudzi when I am speaking and it's allowed in the constitution. Because very, very soon, before chike 5, mema kutotaura zvokuti no demonstrations. And we know that's your plan. But President Emerson, first thing, makura man. Chimbokanga mwane future. Ipi future yamuri kutaura. Makurisa. Why are you wasting time? Pedzera mukwa kuchinjwa zvinhu nemudhara zvakakura kusiya kanganizira wozofa kanganisa zvinhu zvose. It makes sense. Don't be too ambitious at this stage, man. 83, 84 years, 85 years, ambitious like that. Dai kwakuchinziwe that ambitious. Ngadai wakatorera chinhu ichi mugabe kudhara. Anditi uchiri mufana mudiki, not at this stage. But anyway, let's come back pressure. Apa takuudzai one side, right? Zimbabwe. So as you know, and that our panapa kuti now the guys close to Mnangagwa vanenge vachimuudza yatoti isusu intelligence information, because handi munoona kana isusu tichizouya panapa tichikudza kuti zvazonzi, it's not like tetateverera team Chiwenga, no, kune intelligence vanoteverera ivo pacha, vanotevererana ivo pachavo. Handiti saka isusu tongozozviwa zvava kubuda kupi kuvakomana ivavavo vemukati momo vanenge vachiteverera vanhu. Handiti so right now taakuudzai kuti kune mameetings anenge achiitwa, mameetings avanenge achiskeduliwa, tactically anenge achingonzi it's a chichi meeting yazodai, so like it's just usual government business. Handiti kuitira kuti vasamutsa masuspicions, taura zviti Chiwenga vasamutsa masuspicions. So now information iri kusvika kuna Mnangagwa allegedly yatiri kunzwa yekuti mukomana ava kuziva kuti kuseru now it seems like the deep state, the guys vanenge vane that kind of influence, vari hope vakawanda. Handiti akuziva kuti some of them vava kupanduka one by one vava kumuchinjira. Noza rikaita runjidaizo, this is rikaindikudza about disrespect. You see, isusu sevanhu mulife hakuna munhu asingazivi inonzi disrespect, especially kana takura, so taakuma 70 years, wakuma 8 years, ma 60 years. Handiti wakunyatso kuunderstanda kuti uyu munhu ari kundidisrespect,
ende kana achinidisrespecta kudai so kureva kuti ari kufunga kuti inini hapana zvandomuita. So mazidhara ese amuri kuona muri Zimbabwe anenge achingosekerera Mnangagwa, vana matatu aya achisekerera Mnangagwa achiita sei, they know deep down kuti uyu mufesu uyu zvaari kuita izvi ndo kunonzi kubhayiza, ndo kunonzi kumukira vamwe, pandukira vamwe, and then over that selfish. And kureva kuti pamuri mese there is not even one anokodzera kutungamirira Zimbabwe, ndini chete. So all of that happening muri Zimbabwe, at the same time Mnangagwa picking that information kuti hey, vakomana vakukusiya vari kubuda muchinhu ichi, regai ndikuudzei kuti what might happen muri Zimbabwe, what might happen. So vakomana because muri kuona chinhu, vakomana vese ava vachimutsvaira vachimusiya one by one, vachimutsvaira one by one, you will be left with this option. Iye ndio unozoiswa pakona. Do you remember how Mugabe was fired? Right. Ndoda kutaridzai kuti it's the same thing. If you look at the situation in Zimbabwe right now, you can see kuti zvatiri kuona is the same. That's how it happens. And that's how it happens. Right. So inzwai apa. Right. Vakomana vese vachibvumirana one by one, because no one is in support of Cape Verde. Not even, they don't support it. They might have been paid a lot of money, they have a lot of money, but they just know that each chinonzi Cape Verde chikumberi kwendichi hachiko, chinhu chisinga existi, chinhu chiri so selfish, it doesn't help anyone except Mnangagwa and his family. Even Makaba vari around Mnangagwa vose ava, they don't feel safe. Vanatagwire, they know kuti all the power. That's why Tagwire actually said this, and takachazoona that he wasn't happy. That's why akataura achiti hanzi isu muZANU-PF to believe in one center of power. And don't matter. He wasn't saying these things back then, but now he says these things because waku understand kuti ndo zviri kudiwa naMnangagwa, to centralize power, kwete to give ZANU-PF power, no, but to give him power. And ZANU-PF mese munenge muri bootlickers, everybody is bootlicking Mnangagwa, but ZANU-PF yagara ine bootlickers so manje iya ndo part that is made up nema bootlickers kubva kudhara. Igame rokuimba emumwe munhu, chero zvose zvichiitwa zvinzi tungoitira tozoitira chef, tozoitira president, tozodi. Haizi part iri kumhanya neideology, but part yakazara mabootlickers, vanhu vakaona kuti, just imagine how many people joined the ZANU-PF from like 2000 up to now, and all of those people wakajoina ZANU-PF from those periods vari muZANU-PF straight up for money. They don't care about the law, they don't care about my policies, they're just there kuti vadle. And it so pasi nazvo izvozvo. So mukomana ari under pressure, mukomana ari under strong pressure kubva kumasides maviri takuudza, kubva pamadelegation yakapindira munyika kusvika kuvakomana kuseri kuvari kupanduka, vari kubuda one by one. So garai panapa, rugare ngaruve nemi.